mabasa ekutengesa ndipana tanga ta problem yemudumbu. Dumwa mwangu ndwadza. Vanhu vatanga kuti achi vanosikana nonetsa pamwana nhumbu. Vanhu vati nhumbu inhumbu. Avese anagobva vati nhumbu. Vanondega nawo. Ubeka ngobva waudzwa vati kana inhumbu chi afina basa mwana usunungukwa. Vandamirira kuti mimba dzatarwodzi. Vakona 9 months dumbera. Vangangoita. Vakona 9 months ndikatorwadziwa kuti nge munhu atonedwa angati nhumbu chikwadi. Vatina chipatara kushamba. Vandasvika kushamba kwebvanza mwana aitwa scan $30. Ndanga ndina gogo vata chikwadi vati mari handiyakondoiwana $30. Manesi bvanzi gotsizi vati che scan mahara. Taitwa scan iyoyo. Nduma mukoni kwamsana china dumbu ranga foto udaro. Nduma mamsina china. Manesi vati kuti apa mwechi akatorwa naroyi mwana mudumbu mwana. Apana kangowadziwa mudumbu kusvika naizvozvi. Nduma munorwadza nyingonzienda kumaskani chidzoka. Scan apa chinoonekwa. Takagara kuchigomo kuhospital. Hapana chakaitwa ndikaita mwedzi ndiriko hapana chakaitika. Ndakamunzi kunganga takamuenda. Rekuna tingapuwa mushonga pana chikuchinja. Maprofita tungoenda pana chikuchinja. Baba wangu wasvika pakutaura kuti ini mwana ndimwakona naye hama zvamukamuite koko. Vakasvika pakurama havasana utanesu. Apfuura mazuva ekunzi handina chekuita, handina bhizimusi rinoitisa mari, kana kuti ndashaya basa kubva pandakapedza chikoro, kana paya pandakabuda basa. Unogona kutanga nhasi chaiye nemari shoma shoma inokwana foni chaiyo. Pamunashe Bells wholesale yemabhero emhando dzese tinadzo. Mabhero anotengeseka akanaka akaita kudirana kuita matutu nematutu achitangira pa 130, 150 ne180 zvichikwira. Mabhero enyu atinawo anobuda nekumozambique, kubeira nekumaputo, kuzambia, Tanzania neMalawi nekumwe kwose. Munosarudza bhero ramunoda rine hembe dzevarume, dzevakadzi, dzevana uye nemabedding stuff zvese kane munozviwana. Mabhero tinounza kwese kwamuri nationwide muZimbabwe. You pay on delivery. Bhero rashika. Vanoda kutibata pamunashe Bells. Robai runare pa namba 263 719 450 009 kana kuti 263 788 954 165 Muharare. Pama wataura kuti makaenda kunganga nekumapostori vakanotochi katitangene kunganga vakati kuti anganga tikenda isusu ikanditi dumake machimo mune mweya urimo unopera. Watipa mushonga zvavo vechibhoyi takashandisa hapana chakachinja. Ndopatasenda kumapostori zvakaranditi. Kumaprofita vakati chi? Kumaprofita ndakagara nguva refu. Ndichimodzi zvinopera pasingataura zvinoitika. Nokuti pana maprofita ndainzi ndandiri handenzi munhu unofanira kuvabereki vako. Vabereki vacho vaifonera hapana iuya. Saka madzibaba vacho vanditi kuti tikupedzana ngura zviti muri wega. Zvoda pane munhu mukuru wega zviti. Vanyingondisaka ndokupa minamato ngoti zvinopera. Kusvika ndizonzi hanga kusvika ndatoronzi ngaidzoka hake. Zvakagarira pana chikuchinja. Kusvika ndazoya kuno. Kuno kunena gana gogo. Ame yangu ndo vari pano, ame yangu vanorwaro. Mari apa kwaiwana hapana vanoiwana. Saka ndokumbira kumhuri yeZimbabwe kuti kana mune mari yekwasa undibatsirawo. Maninga nekundibatsirawo. Kadi muri Zimbabwe kufara kusangana nemi pano pa SlyMedia TV. Zita rangu ndinoitwa Pelajo Kwamupurwa kana kuti Sokostina muri Zimbabwe. Ndiri kufara kusangana nemi pachirongwa chedu ngatidzifambire chirongwa chatinoya nacho nenyaya dzakasiyana siyana dzingava dzichiitika kumachifi dzatinenge taenda kumatare nekwakasiyana siyana. Zvakare ngatidzifambire imomo muneto dzimwe nyaya dzatinoya nadzo ari matestimony. Kana ndichiti matestimony inyaya dzekuti pamwe munhu wacho tikanomita interview asi anenge akuda kudzoka achipa chapupu kuti ayewa ndakanobatsirwa kuti zvangu zvakazoita. Saka muzuva nhasi muri Zimbabwe ndina Stella Asado ane makore 21. Stella uyu takanomitawo interview gore richangotanga kuna January ukoko. Takaenda kushamba. Stella aiti iye akangotanga mwanasikana wekuzvimba
dumbu rake Kwemakore kusvika 3 years dumbu rakazvimba. Vamwe vakamboti ane nhumbu, vamwe vakati aiwa akaroiwa, vamwe vakati zvakasiyana siyana. Saka tikazonomita interview ndokuzosvikawo kuti akabatsirwa naSekuru vakamubatsira. Saka muzuva nhasi tinaye pano pachirongwa ngatidzifambirei Stella achipa chapupu chake chekuti Stella uya wamakaona ane dumbu rakasvika uko rainzi iri kuita kunge nhumbu ane 3 years. Aiwa Stella agona kuzvifambira. Stella haasisina dumbiro romure Zimbabwe. Ndoziva kuti ndichikudzai kudai matova neshungu dzekuda kunzwa Stella achitaura kana kumuona achifamba. Saka ndiye watinaye nhasi pachirongwa chedu ngatidzifambire. Ndinokuchingamidza Stella, wakadi yako Sipedi makadini. Kuradza kufara ka? Ndiri kufara. Uri kufara kwazvo. Stella, tida kuti tikurukure. Wati wewe ayo Sokostina ndine testimony yangu ndiri kunzwa kufara. Nhasi ndiri pano kusangana nemure Zimbabwe. Wakapedza undona ndine dumbu rakasvika uku asi nhasi hapasina dumbiri. Ndoda kuti umbotiudza kuti iwewe papatakakusiya paya uchine dumbu chikuita interview kusvika nhasi mafambiro akaita rwendo rwako kusvika nhasi wapora wakagara ipapa. Pamusoro emure Zimbabwe. Ndadzoka nonzi Stella chokwadi. Ndiri kutenda nematestimony. Ndomunzwa matestimony pamaredhiyo nditi akunyepa. Asi ndindadziwa dika ndauze matestimony ariko. Ana Sokostina wakauya wakandiinterview. Nedumbu rangu vasinamira mushe mure Zimbabwe. Vantu interview wabudisa pamhepo. Ti ane chanikwanisa kundibatsirawo nacho, akwanisa kubatsira. Unge kumaprofita uchipatara kana naSekuru echivanhu. Ndakwanisa kubatsirwa naSekuru vakandifonera Sekuru Usman. Ndio vakanditi Stella ngai kuno ndimbatsire. Pandaenda kuna Sekuru Usman. Mari ndisine transport. Ngabatswa neSly Media kazonditora kumba. SLY Media kandibatsira nani kuna Sekuru Usman. Chaona Sekuru Usman, Sekuru Usman bvati mwana ndoshanda naye mwana kusvika ndamukwanisa kumurapa. Kuti mure Zimbabwe kuti riko tikuna kushanda chirapa vanhu. Sekuru Usman vandibatsira nechivanhu chavo. Vasvika pakuzonditi chenda chipatara. Apa faula chipatara kuti unokwanisa kunopaitwa nechipatara. Ini zvimwe ndapedza chipatara ndochakuda kuti chichikopareta. Kati muyamba kuenda kusikana nditi haini kusikana ndiende. Ndanzwa nemasikani pasina chikubwera. Sekuru Usman vanditi tenda kuti ini change. Vanipa mari yekunoenda kusikana. Sikana vanofana chinzi nemasi. Sekuru Usman vandadzokera kumba vanditi yochenda kuchipatara. Vanadzokera kumba vatamogara ndisina mari inoenda kuchipatara. Vanazodedzwa nemumwe mwana sio mangu vanditi handiye kuchipatara. Vasvika kuchipatara. Tango nemari yekudhinisa kadhi chete imwe mari handisina. Ndasvika vandaripa mubhedha zeroro. Vanzi achidzoka matakumba mubhedha. Pamubhedha ndimi ndikaita 3 weeks pasina kubatsirwa ndaita. Musina mari mazuva okurapwa mari. Tandisina mari kuti ndikwanise kurapwa. Ndatanga kuzorapwa kuteswa mablood dzese. Vanazonzi ngachienda kuCT scan. CT scan yaida futi mari ndakanga mira kureza mari. Ndiri muchipatara imo musina kubuda. Ndanga kureza mari yechipatara. Nda kuCT scan. CT scan yakati hey imasi. Madhota kuti watengaona CT scan vanda vanoti ikatengera papi masi yacho. Vanyina pakatengera masi. Kuti andopara ndisina ropa yangu riri shoma kuti asingaite. Vatanga lotanga kundiwedzera ropa. Pedza ropa nemvura kuti mune miri mangu kuti zvikwanise kuti iwandioparate. Vanazoenda kuop. Vanopaitwa kuop kuino. Mure Zimbabwe operation yangu ingesamira zvakanaka. Ndo yangu operation pahombe zero pachipatara. Madhokota mazhinji anga atozara mutheater mandai operatirwa. Saka ndopatwa ndadzwa mwanangu indo dioro dai yawasaina wega. Ndasaina zvese. Imi chindovaiti ndasaina zvese. Vandopareta. Vandopareta kuya mamhepo vanga vachitanga kusungwa pamusoro peoperation iyo. Operation yangu ndopatwa zvakanaka. Vachibva ingoita mamoto operation iyi. Pamusoro peoperation iyi mamoto. Amwe pamwe satanga ida kuti ndiparare here. Asina mwari zvakaramba. Ndizvozvo. Vasina Sekuru Usman ali. Ndotanga kutenda ivavo. neSly Media yakati zvese ndibude pamhepo ndikwanise kuonekwa naSekuru Usman ali. Ndipasina SLY Media desina kuonekwa naSekuru. Mune zvinhu ndisipo pandiri pano. Ndadzoka ndakufamba manje. Aiwa, tinotenda Stella uchitipa nhoroondo titakuti tichidzokera munyaya yedu. Ndikada kuziva kuti iwewo pawakazonge wakuenda kuna Sekuru Usman, dumbu riya ranga richingori parangariri here kana kuti ranga razowedzera? Pane naSekuru Usman dumbu ranga rawedzera. Ringatowedzera. Ranga rawedzera dumbu. Iwewe pane chinhu chawainzwa here usati wasvika kuna Sekuru Usman? Patakapedzera kutaura newaiti ndinongonzwa kurwadziwa asi handinyatsonzwa kuti chii.
Vangu mengorwadza kana asi wale tukondo ujambi ushetuke. Kana unzwana kuti mune mvura. Kuti nechinja movha chenda said one pa movha kwaita jamba kungoita kuti. Wainzwa kuti munenge mune mvura. Ndova ndainzwa. Wasvika kuna Sekuru Usman. Sekuru achitanga kukupindira mudare renyaya yako. Iwo vaiti Sekuru chii chiri kuitika panyama yako? Chakakonzereswa nei zvese izvi? Sekuru vaiti chivanhu chiripo. Saka vanhu vanhu ndochenya kuvharidza zvinhu sani mauye sani masikani sani ndaenda kusabude. Mwe chine saenda. Saka Sekuru vatanga vandibvisa zvinenge zvaitwa nevanhu. Vanhu vatanga kubviswa kudzimurwa. Ndikwanisa kuchipatara zvizosara zvinokwanisa kuitwa nechipatara. Alright, Sekuru vachiti zvinhu zvaiswa vaiti zvindiani ari kukonzeresa. Pane akabatwa here naSekuru kuti uyu ndiye ari kuisa mwana mamhepo kana kuti vanenge varipo yekuti vakudze azvite. Vasingatira kudze. Ivo vambokudza. Asi ngoti varipo. Asi kuti vakudze azvite. Iwo uri koko kwaSekuru sasa wazoenda uko. Une zvimwe change watanga kunzwa here uchiri kwaSekuru satoenda kuchipatara? Kwasa kuchenja ngapo ndoti ndakwanisa kana ndasanya kuna kuzariwa. Ndakwanisa kuna kuzariwa. Ndisirani kwaSekuru Usman anasa kwanisa kufamba ka distance ndaizarirwa. Ndotogara pasi pacho ngogara kwa varo tabva zvikuita. Asi nditozarirwa. Pana kwaSekuru Usman ndakusazarirwa. Ndangona mufamba kana ka distance ndanomufamba kampani ndaenda kwaSekuru Usman. Ari mbacho munhu masadi ngara takakudzikirawo. Asi ngota zvekuti azvikureba side one so. Masadi ngadzikira. Ndakuenda side one. Iwo patakakuita interview paStella waitaura futi kuti wanga wakunetsikana nekuteera. Saka iwo pari zvino uchizoenda kuchipatara uchibviswa apa zvamira sei? Ini pata vanhu muzvimisa nekuti apapa iye panga ngari shoma. Saka ndadzikira next week ku review. Zvese ndopa zvabviswa. Zvine ndaiswe ndizvikamisa kuti nditange ndapika. Utange wapika. Iwo chimbotupawo experience yako. Uri muchipatara wakagara nguva yakareba sei uye wainzwa sei zvese zvichiitika mukati meupenyu hwako? Muri zvino zvakaoma kugara muchipatara. Kwe 3 months 10 days ndiri muchipatara. 3 months 10 days. 10 days ndiri muchipatara. Vasina mira zvakanaka. Une munzi woundi mangwana uenda kutheater. Zvanokwana kutheater. Kunzi hakuna mushonga. Unobva kutenga mushonga apa iwe hautana uri dora zvako. Hauna mari yokutenga mushonga. Kuna pamwe imodza ringira more than $100 kana one chakuti. Apa hauna $10 uri kutenga mushonga. Wakutoenda kutheater vamwe vakutoenda. Apa uchiona situation yauri. Munhu anouya munhu akutono iwe kwati unoita munga right. Achiza kuti unoenda kutheater iwe utori wese. Hakuzoenda kutheater. Ukutosara urimo. Kuja kwacho anga atori mawani. Apedza nampanda unoenda kutenge benda kufamba chipatara machi mumu. Unoenda kwagara pasi hapana azvibatsiri. Stress maBP anga ingokwira stress machikwira maBP. Vabeka vacho hamafudzi ndisingambouye yacho. Asi mndamu inoita kufamba manga uenda kufa pamwe. Mangatowe. Ipapa pane ndada kutopabvunza kuti tichiita interview waitsanangura kuti baba vairatidza kuti vanga vasinei nazvo kurwara kwako kwese kwaitika. Saka muchipatara umu vakazombouyawo here vachikuona kana kuti? Pata vakambouya. Vanhu vanoita vasho vacho vaina session yanga ndiri vatangotochema. Shandikiswa maoxygen. Ajasina tomira zvakanaka saka vana vapindwa itopindwa nemanesi. Amusendipo pamanga fona mumwe nanga akufa. Asi ana mwana ndamufa ndakatodzoka. Nambofa. Wakanzwa sei uchiona didi vachiuya kuzokuona? Ndashamisa ndichonje vachipindwa padhoro nechipatara. Vanoshamisa ngati naye vachene mhuri yavo yese. Vanoshamisa vachipinde. Asi moyo mako wakanzwa sei? Wakanzwa kufara here? Wakanzwa ndida kunzwa zviri pamoyo wako zvawakanzwa iwewe. Pakutanga vacho mundibata. Ndiniza nguva yese yakamumira asingayezi uzondiona. Anga mundifonere. Azondona last minute ndobva vakamundibata. Ndazongozvidzorora zvangu ndati handina basa. Manje vanozana kusiyana nazvo. Wakangoita semwana ako ukaregera ndizvo ka? Ndangosiyana nazvo. Saka iwe wazobuda muchipatara. Nhasi takagara newe. Ndakuti umbonyatsotitsanangurira kuti uri kunzwa sei Stella. Kana inini pandakuona uchisvika ndatoshamisika kakuti ndiye here Stella uyu. Tikutonzwa kufara seSlyMedia asi takuti iwewe kozvinezvi utaure nemhuri Zimbabwe kana une vauri kuda kutenda vakamira newe panguva iyoyo kusvika nhasi ndo mukana wandiri kukupa iwoyo. Aiwa ndotenga ndakada kutenda tanga SlyMedia ndanga kutenda. Ari pasana SlyMedia ndio ndasina kundiona. Kuti ndobva ndiri. Ndichibva kutenda SlyMedia. Ndichitenda Sekuru Usman yali yawo. Aiwa vanhu vamatambudzika ende maSekuru Usman yali. Ini ndikukupusha ikoko. Kana ndisina kuita munodzoka kwandiri Stella sesina sevha veri sina kuita. Ndizva kuti zvinobuda Sekuru Usman yali ikoko.
Kwa naSekuru Usman ana tene muri Zimbabwe kansa nibatsoni madza wanibatsira. Kuti mwala wedzere pakwatapudze babo. Nokuti avasi vese vanosunungura pawakasunga. Avasi vese muri Zimbabwe. Ndototendai vakasunungura yavo. Ndikwanise nekurapa pandikwanise nekubuda ndikusvika pandiri nhasi. Aiwa tinotenda. Rega ndangoti ndidzoke ndibvunze mubvunzo uyu. Iwewe pakabuda masi yainzi yaiva mudumbu, chinyama chaiva mudumbu ndizvo chaiva chinyama ka. Iwe ungarangarira kuti chaiva makeji chakakura sei? Kozi dumbu rako iwewe ranga raenda. Uchiri kurimemba here kana kuti? Ndorimemba. Ndangane history yangu. Takunyatsonzwa history iyoyo. Asina vana kundikunyepa. Aiwa toda kunzwa hapana nomboti vanhu vakaona kaStella dumbu rakasvika uko. Nokuti mwana munhu chiyani takana manzi mwana ngoda ma 3 point chakuti. Munhu anga atokurirwa ne 3 point chakuti. Asi nangoya 26 kg. Ndo yanda takwa 26 kg. Ndotabuda munhu mumwe chakapimwa 26 kg. 26 kg. 26 kg. Saka madokta iwaiti dai wakanonokerwa chichaizoitika ne 26 kg. Ambasini. Marambasini. Ayo vaitoda pamwe vachenza kuzati bisi yangazori ndine yangu wandoga ndobudawo. Ndobudisa kwa. Vaida kuenda nekuZBC. Vati ZBC ndini siko mari manondibhadhara. Ndobudisa ndoshamaza nini pabva ZBC ndizoenda. Ndachipatara ndisona ZBC. Ndipo amini nakazodoti mwana akambuda pane pakambuda paSlyMedia. Pakambuda paSlyMedia. Kana ndichadzokera. Wakazoziva kuti Sokostina ndakauya kaini kushamva. Sisi Sokostina vega aiwa. Ndisavendi. Aiwa kukurukura zvedu tichifara muri Zimbabwe naStella ndiri kunzwa kufara Stella nekuti pandakauya paya misodzi waingochema asi nhasi kukuradza kuva kufara mashoko ungada kutaura kuna gogo namama nekuti patakauya paya zvanga zvisina kumira zvakanaka. Gogo varivo vaikushandirai mama vachiita sekuti njere dzinomborasika gogo. Saka ndiapo mashoko ari pakadzika dzika moyo wako yokuti kana gogo tikavaratidza video iyi ukwanise kuvaudza mashoko iwayo. Achwadi. Achitonoti namwana gogo vangu ka. Avazi anambuya vanowanika munyika dzemu kwese anambuya vakawanda. Ambuya kungu vatenda chaizvo. Ambuya kungu mari yese vaiwana yese ingonzi chipatara. Lego todyana kana mujaji umba ngwase wane nyama dzawo mari mutenge chakati vaivera nditenge kunze kwaStella chiti nyanga wana dzimongo wana zvatonyanya madzinga ndeva ndivanditengera kana po kanga dzwana munhu aingo ndizva Stella na function avaenda kwa po wani madzinga function yaiswa mbegi anzi ndira Stella sara kumba muviri wangu ambengu vanga pango yakaoma kuti ndini ndairwara kuti amengu vairwara apare kwanisa kuwabatsira mabasa acho azvinezvo akanemba kutofara ndo nyango ndabuda kuti unosvika unonasira ero. Nataka ndosvika kanzayo inenda musvika ndiga pakambani yacho. Ndanga kuti yasvika tese. Twina nzayo nasi mende tuyasvika. Ndosvika mbangu ndivatenda. Kana kwa madzawo ka. Ndovega ndaona mbuya wangu vawo. Kana ndashandawo ka mazimwe machini ndedzawo. Vichiza ngwada ndindo ndichavo. Chata ndo achakati Stella nchivatengera. Chivatengera gogo. Kwewo kuchikoro ati paipai chikoro wanga usina kuzopedza. Uri kufunge nenyaya dzechikoro idzi. Vazati vanhu vanetsa manje zvokuti vabhenji vanonetsa. Vanetsa Stella. Vabhenji vanonetsa. Pabhenji ko hauna here kana kosi kana vari kuona muri Zimbabwe vachida kubatsira kuita. Makosi ndandikuda kuti pabhenji vanonetsa. Pabhenji. Unoona fomu 3 form abhenji. Apachaiti. Kosi yaunoda kuita kosi ipiyo. Inje maidresa kuti mundu mali ofumere kosi asi mali manje hapana. Hapana mali. Ndosaka kandiri kuti taura nemhuri Zimbabwe vakambokuitira ka vanotadza nekukuzokuenda kuti uite kosi yako. Ine maidresa nema makeup sama nails ngekubika ndicho chanda kosi chete. Kwanisa kubata ndikwanisa kuchengeta mbe yangu. Kuti hapana noachengeta. Amengo asi vari wanumba mawo. Hapana chekuti vachashanda chachingeta mai hapana. Ambi yangu izowazi kuti fana toshanda tisi vachengeta mbuyo. Asi kana switch wachiti mboroi wawo so vachengeta si ambi yawa kuchengeta isusu. Ndida kumbobvunza baba munini vaya mukomana wako kumbokutiza we Stella aiwa tiri kukurukura zvedu nhasi tiri pakutandara ari kuzviziva here kuti wadzoka kuita kamusikana. Anonzwa asi haina ndichaonekwa neumwanya. Hauchada? Ndichaonekwa. Aiwa. Andaziva kudhara izvi.
Aiwa, kufara zvedu muri Zimbabwe takatandara pano naStella muri kungomona ari kuratidza kufara, ari kutenda zvikuru kwazvo. Sekuru Usman Ali anoti sekuru vakandibatsira nekuti tichitaura naye Stella pekutanga aitaura kuti hakuna chaionekwa kumasikani, maingoonekwa mhepo. Asi anoti iye abva kwasekuru Usman Ali aiwa kasvika achibva zvazoonekwa pamasikani kumacity scan kuti mudumbu make maiva ne26 kgs dzemasi ndobva azokwanisa kuitwa operation. Saka nhasi atinaye Stella ari kuratidza kufara abva all the way from Shamba kuuya kuno kuHarare kuti agokurukura nesu. Ndowatanga tinaye, saka takusvika patakuda kupendera chirongwa chedu muri Zimbabwe. Ngatidzifambire ndichidzoka kwauri Stella, mashoko ekupedzisira aya ndira kuti mashoko onyasomataura wakaita kuti dzikamire nokuti da kuti zvibve pamwoyo wako, wakanangana nemhuri yeZimbabwe, zviri pamwoyo pako nekufara kwauri kuita. Tutenda sakuti nawo ndasara pane potenda pane pandasiya. Ndazviziva kuti unenge pane pasaririra. Cheche yangu yeRoma yeMwari ka. Ndaona Rosary ndada kuzobvunza. Tutenda lesende nenamata vaipa yangu mari kuti wakwanise kuya kuzvinhu nochipatara. Vachipa mari kuti vaizonina pese pane mata pese vachipa mari. Tutenda nepakathedral pana 4th handigoni kuvatenda vanhu vavo. Aya mayouth nyanga vanhu vakuru vandisingazive kuti anzi kuti mune youth bed ari pachipatara. Mwe achene chakabata. Kana kuti madrip akuda kutenga madrip. Ndemwe ndinotudza kuti vachitenga. Nguwa yacho vanhu vewanzo kwandina nipatara. Nanenge mwanga chiri checho ndo vanana kuti ndo vangendavi. Nacho kwamangu kuti mumu kupuwa nani. Ndimwa nani. Ndone tengeswa. Nani ndavana kupina magani shuwa. Andaimwa. Kunani kupika. Vanhu vepa cathedral zvishande zvozo. Aya vangu ndikwatenda nevangu. Kama zvika vangu one day pachechi pawe vazonishamiso ndasvika. Ende vakaendesa kunofamba. Tapi ndakazira 3 weeks ndingafamba ndikadzika pambhedha ndikangorara. Ndoparichwa kwacho. Saka inga chinhu zvakaoma. Aiwa, tinotenda Mwari nekuti nhasi uri kupa chapupu chekuti wavawo munhu pane vanhu wakukwanisawo kuitawo mabasa akasiyana-siyana. Pai waisagona kana kukotama kuti usvike maplace, asi ndovimba kuti ko zvino wakukwanisa kana kumhanya watokwanisa kusvika wega kubva kuShamba uchiya kuno kuHarare. Tinozvikudza tichitendawo nevakakwanisa kubatsira Stella. Ndiyo chapupu chaStella watanga tinaye muri Zimbabwe. Thank you so much nekuona chirongwa chedu. Ngatidzifambire. Tinokutendai zvakare isusu weSlyMedia TV kuti patinouyawo tichichema nevanenge vapotera kwatiri aiwa hamusi kutisiya takadaro, munobatiranawo nesu. Zvinotifadzawo isusu veSlyMedia TV kana zvapupu zvichiuyawo kuburikidza nemabasa atinenge takabatawo kuti vanhu vaone upenyu hwakanaka. Thank you so much once again. Don't forget to like, follow and subscribe. And kana muchida kuti inini Sokostina ndisvike kwamunenge muri kune nyaya dzinotyisa dzinokatyamadza aiwa munongondibata. Namba dzangu ndidzo dziri pascreen idzodzo, munongobata Sokostina asvikai kuno kwaita iri kupisa. Ini handidi zvemakuwa, ndinosvika paground. Thank you so much for watching muri Zimbabwe. Andini wenyu Sokostina.